Vadikani tinokutendai nokutaradza ministri muchirongwa Mai Chisamba show. Umo tiri kutaura nyaya inorwadza asi mufunge nyaya dzatinokurukura pano dzimwe dzinorwadza zvikuru asi dzinofanira kuti dzitaurike nekuti tiri kurarama munyika yazviri. Saka kana tichinge tazvikurukura ngazvitibatsire, ngazvitisunungure, hana dzedu ngadzireruke. Tiri kutaura nyaya yekuti kana paitika mhirizhonga ndepapi panotendedzwa munhu kubiswa pamiri zviri pamutemo. Kutaura kwatanga tichiita zviri kuita sekunge vanhu vese vanongowirirana kuti mwana abhinywa amai nababa ngandei tononyora affidavit yedu kuti vatanodai so amai mhanyai nemwana baba mhanyai nemwana. Mukati menyika matigeri kune vanhu vane makakatanwa. Izvozvo ndochokwadi, ngatimbotarisai musha une makakatanwa. Vanodanana, vanonzwanana, aiwa tambokusiyai, regai timhena musha une makakatanwa danai. Pane mumwe mubereki, pamwe mai vamhanyisa mwana kana baba vamhanyisa mwana, vadzoka vakuti mafumura, masumudzapwa, makanganisa. Zvinoitwa seiko? Izvo zvinhu zvatotanga kuti zvifambe. Nokuti zvaane mapurisa mukati, zvaana ana chiremba mukati, zvaane matsamba emutemo mukati. Zvinoita sei? Panogona kusvika nguva yekuti sevabereki mese hamuswuwirirana. Zvinogona kunge zviri zvekuti pamwe munhu abhinya anenge ari hanzvadzi yaamai. Saka amai ivo vari kuti inini handigambonomhangariri hanzvadzi yangu. But sababa mwoyo uri kudzimba, wafamba nemwana, waona affidavit, waona termination, warovera mwoyo padombo ukati inini ndichanogadzirisa upenyu hwemwana wangu, odzoka kumba kuine mhirizhonga. Kana wasangana nemhirizhonga yakadaro, mutemo wedu unotarisa magwaro akasiyana-siyana, kana kuti matanho akasiyana-siyana anokwanisa kutora. Pane chinhu chinonzi protection order. Protection order igwaro remutemo rinopiwa vanhu vanenge vachishungurudzana mukugarisana kwavo kuti vagare murunyararo. Ibepa rinopiwa nekoti rinopa munhu anenge achimhirizhonga mumwe wake yambiro yekuti usafani haufani kuita zvinhu zvakadai dai dai. Saka kana kuri kurohwa inenge yakutaura kuti haufani kurohwa. Kana kuri kutukwa inotaura kuti haufanire kutukwa. Kana kuri kudzingwa pamba inofanira kutaura kuti garisanai zvakachengetedzeka murunyararo pamba iyoyo. Kuti protection order inzi yave kushanda, unofana kuenda kunoiapplya kukoti. Unokwanisa kupiwa inofana kugara wakamirira kuenda kukoti yatinoti interim protection order. Nekuti pamwe situation yako haisi kutoita, kumba hakusi kutogarika, unofana kupiwa kapepa keinterim protection order. Ozoenda kudare kwaunopiwa protection order yacho inofana kukulasta 5 years. Zvichireva kuti mu5 years kubvira musi waunopiwa protection order iyi, munhu uyo haafani kukushungurudza. Ariye munhu adzokorodza kukushungurudza iye apiwa yambiro nedare. Zvaunofanira kuita ndezvekuti unotakura protection order iyi oenda nayo kumapurisa ari pedyo newe onomumhangarira. Nekuti chinhu chinosungisa, asi watombopa munhu mukana wekuti azviregedze murunyararo, iye atadza kuchengeta runyararo. Saka mapurisa ndio anozouya vachimuvharira. Mashoko makuku techengedza ari kutaurwa dikani kuti kana paine tsamba ye inonzi protection order, zvamainetsana zviya, zvamaishungurudzana, hazvitendedzwe zvachose. Kwiko kumboshungurudzana, kwikusvika pekutorana matsamba, zvambonyanyoita seiko vadiwa vatereri nevatariri? Zvambonyanyoita seiko? Isi tinokurudzira kutaurirana. Kutaurirana kwakanaka chaizvo. Pane zvimwe zvirongwa zvatakaita mavhiki akapfuura nezvino izvi, tiri kuramba tichingotaura nyaya yekukurukurirana. Mukaona imi musingagoni kukurukurirana, tsvagai vayananisi vanogona kukukurukurirai. Vamwe vanobva vanzi ukataurira munhu nyaya yako anobva aifumura, munenge maenda kusiririko. Kune vamwe vakadzidziswa vane tsindidzo yekuti kana vanzwa zvavanzwa hazvitaurwi. Saka ndo nyaya yatiri kukurukura pano kuti mungadaro muri kunetsana kuti zvadai zvadai. Asi isusu kurudzira yatiri kupa pane chino chikamu ndechekuti kunyange ari mwana wako, kunyange vari baba, kunyange vari mai, ibhinya. Kana munhu angoita chete zvoubhinya, chimutorai sebhinya. Kunyange iri hama rabhinya rakuda kurapwa nemutemo. Ndouya kwauri Rutendo. Danai paanga achitaura nenyaya yezveprotection order, ndaona zvinhu zvakawanda. Ese aya maprocess ari kuitwa, handiti taenda tanowana termination of pregnancy. Pamuviri pabviswa zviri pamutemo. Kana tiri kutaura panyaya dzekubhinyiwa,
todzokera kumba tine mhirizhonga yekuti nai mai John mabvisirei mwana pamuviri nekuti mazofumurapwa kuti sekuru ndivo vakabata mwana nekuti kana muchirangarira ndichitanga kutaura ndati termination kana mushure mekunge munhu abhinyiwa mapepa anogadzirwa nemapurisa anenge achinatsa kujekesa kuti kuburikidza nekubatwa kuchibharo saka panenge pane statement rinotaura richipa humbo hwekuti chii chakananzo itika munhu paakabatwa chibharo saka nyaya yedu inenge isati yapera apa tamboita zvinhu zviri kumhanyidzana nenguva tabvisa pamuviri nekuti tine nyaya yatiri kuda kuti tizoenda naye kudare yekubatwa chibharo nyaya inenge isati yadi yapera tasvika kumba tikamhirizhongwa tambotora protection order kuti kumba kwacho kukwanise kugarisika asi nyaya yedu haisati yadi yapera ikurudziro yedu kuburikidza nenyaya dzatiri kuona kuti kana uchinge wamhanara kubatwa chibharo munhu iyeye achizivikanwa aripo ngatisabva tangomirira ipapo kuti taitwa termination of pregnancy taita protection order yatinenge taenda tikanobatsirwa kumatare edzimhosva kwatiri kutaura kuti zwala iriko kumatare edzimhosva akawanda ngatisamirire ipapo nyaya yekubatwa chibharo ngaibva yataurwa nezvayo kusvikira dare razvipedza nekuti kusapedzisa nyaya iyi kuchaita kuti munhu uyu mumhirizhongi abude adzoke kuvanhu agomhirizhonga zvevamwe vanhu zvichingoenda zvakadaro saka tinokurudzira kuti tibva taregedza tisamirire ipapo pakuti termination yaitwa ngatienderere mberi nenyaya yekubhinyiwa iye yatinenge taenda kunomhanara kumapurisa inopinda mudare muchuchisi omira nenyaya pamberi pedare muchuchisi munhu anomiririra uyo anenge amhirizhongwa kana kuti prosecutor pachirungu nyaya yokwanisa kupera uyo anenge apara mhosva okwanisa kutongerwa mhosva yake yaanenge apara nekuti iko zvinezvi tiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kuzongoora mwoyo kana kuti vari kuzongoti chikuru mwana abviswa pamuviri saka zvimwe zvese hazvina basa mukati mehana memunhu anenge akanganiswa hazvireve kuti zvinenge zvapera nekuti kwamuri vabereki kunyanyanyanya vabereki munenge muchiti dambudziko ratakatarisana naro ndiro rabva rekuzochengeta muzukuru wemubhinyi hazviperere ipapo ndizvo zvanzi hazviperere ipapo nyaya ngaipedzwe kusvika kwazvinoperera ngazviitwe kusvika zvanaka tazvitaura kudhara zvatanga tichitaura izvozvo kuti kana munhu atokanganisa ngaapiwe mutongo wake ngaarege kuramba achidzokorora nekuti munhu iyeye mukati tabvisa pamuviri munonzwa zvakare anomhirizhonga kumwe azodini asi ngaaende kumutemo anopiwa mutemo wake isusuwo zvakare pakutaura nyaya dzekumhirizhonga izvi ndiri kuziva kuti mazuva ano vanhu takagara takasangana-sangana nenyaya yecovid-19 vadikani covid-19 imhenyu ngatitorei nemwoyo wakaoma nemwoyo unoda kuzvidzivirira nekudzivirira vamwe vanhu nekuti inini kana ndarega kuzvidzivirira ndakanganisa rudzi ndakanganisa nharaunda ndakanganisa nyika ngatigarei takapfeka mamasiki edu masiki dzedu ngatipfekei dzezera redu dzine masaizi anditi munofanira kuona kuti mhuno yenyu nemuromo zviri mumasiki mukaona chimwe chaizvozvo zviviri chisimo zviri kureva kuti muri kupfeka yekukrishi yekuecd haisi yenyu ndeyemwana ipaiva nezera iroro maoko edu ngaagezwe nemvura yokuchururudza ine sipo tozora sanitizer maoko edu kuti tigare zvakanaka ngatiregei kumanikidzana mumarori mumakombi mumisha yatiinayo iyoyo musaravire rufu nekufa ngatisangane muchikamu chinotevera.